wana nguva. Ndakasvika pamba pato nekebhini yako ndakatambirwa nayo. Mumba mangu mamakazara iyo nyaya yekuti watiri wakabva kwaunobva wasvika pamba pane kebhini mumba mako makazadzwa zvinhu makazadzwa zvinhu akaisa kebhini ndiyani pamusoro wemambo changamiro nevatongi vedare zvichizoitika kwamuri zvandaikumbira kuti nditaure ini ndotaura mundiregerere ndofana kuzokosha mamwe mashoko zvakaitika inini ndailocha kwamutara then ndobva ndafunga kuti upenyu mutauni unenge wakuita sei waundiyinza ndikatuma anoifana ndikati chienda kunotsvaga chi nekugara then wobva afamba kwange kuri kunana oktoba itomemisiki unotaura zvinozika kwange kuri kunana oktoba then zvadaro akauya akawana nzvimbo kuna Victor Mukuru then tobva tazomuvha muri ini ndari ndikubasa muri yakamuvha end December then ndobva ndabata nebasa ini ndakazosvika panzvimbo na mid-February zvaitika kudaro nenyaya yekuti paakauya achitsvaka nzvimbo akaona kune nzvimbo yekuti imba yange isina chinhu kare wobva ataurira nhambui ndokuwana kurenda pamba payo ndokugara zvakadaro nokusvika nguva yekuti pandakasvika ndikataura naVictor kuti ngatiite sei ngatiende kunosvika kwaSepo kuti ndizikane kozi kuti ndigare ndisingazikani panapa zvinoita sei zvinonetsa takashava mukana pekutanga ita February then ndobva ndadzoka March same thing happened then ndobva ndati ndobva ndazodzoka muna May pandakasvika kuna May ndobva ndati ngatiende kwaSepo akati ndikuuya ndichikutora munhu anofamba nemoto ndichauya ndichikutora chi ini mira ndimbofamba izvo hatina kuwana mukana ndobva ndadzokera ndobva ndazodzoka muna July chakaitika ndechekuti zuva rekutanga patakasangana namukoma Tuso ndakasangana naye ndichibuda pamba yaari kuti yange yakazara zvinhu tikapesana hatina kumhonosana takapesana mudzimai wobva auya mudzimai paakada kupinda pamba mudzimai aibuda pamba iye achipinda vakakosherana zvekuti mudzimai akasvika chimbobvunza mumasvika kuya ndiani handimuzivi ndaona ini nhana kunina kwese anzi takosherana ndichipinda pasi mudzimai wobva agezwa vaenda kutauni aenda kutauni Gibson akasvika pamba papa pakebhini iyo akasvika achifamba akafamba pekutanga akatanga kutaura apinda pastage achifamba achienda achifamba zvekuratidza kuti ndiye akutsika ivhu rake wobva afamba wobva aenda kukanzi ndiani akakutengesa repanapa ndoziziva ndiVictor ndikati zvechokwadi mudzimai wangu akanditaura paakawirira naye naVictor kukanzi chitosiya zvese zvauri kuita izvi usaite chinhu futi ndikati honga ndikati nhasi paakasiya ndaita ndo zvandakamira ipapo vadaro ndobva ndaita sei kwabva ati garei kwobva kwafonerwa Victor wobva auya tobva tagara pasi tiri mhuri tagara nemhuri yakwamukuru tobva tati tagara pasi kudaro kwakapiwa machansi kuti vanhu vataura kudaro ndakapiwa inini time yangu kuti nditaura ndakavataurira ndikati inini kubva kwangu cholocho kusvika panapa inyaya yeupenyu hwangu ziminga mbinyi zvandakaita sei zvandakaibva ikoko ende it was through kubasa kuti ndakaoneswa manzi kuti ukurire pasi ukazviti zviri nani utsvage nzvimbo kuno kuZimbabwe iZimbabwe ndiwo matsvakira andakaita nzvimbo kuno ndaona nzvimbo kuno apa patakagara pasi papa handina kuvataurira nhoroondo yangu nanhasi kuti zvinhu zvakaitika but patakagara pasi papo ndakavataurira ndikati inini pane zvinhu mbiri zvandisingarwiri ivhu nemombe inini ndaikumbira kuti kana zvichivhira ndipei mari yangu yandakabhadhara nditobva chero izvi mukandipa munditakura kozi mukandipa mari yangu musina kundipa mari yekutakura kozi ndakatakura zvinhu izvi kozi ndine zvinhu zvakawanda ndichibva kwamutara ndikati mukandipa mari yangu kuti ndiende kunotenga stenda ichakwani so imi ndonditakura ende ndakavatora ndikuitirei usii ndotsauka padhuze kuti mugone kunditakura muende kunondisiya uko inini ndiri munhu wemutema handidi zvinhu zvenyu izvi vobva vadaro vakati horaiti tanzwa zvavataura tobva tagaravo tobva vati chiendai isusu tosara tichitaura tichakupa ichi ito zvakaitika paakazopedza mutauro wavo takataurirwa kuti tikuita sei tikupai nguva kusvikubva izvezvi kusvika muend October ndo patichauya takupai mari yenyu
muchibva pani. Kwa pakati last week tange tine ceremony tange tinayo nemudzimai mutaura. Taenda uku ndiwo kwakasara kuchiuya summon yekuti tikudikana kwamama. Patakasvika musi Saturday, Sunday manheru ndo patakagamuchira ceremony. Ndo pandazoenda vani kwasepo. Ndikutaura kudaro mambo. Ndakamira zvese kumba kwanga kuna toilet izvozvo. Ndakachera gomba retoilet takaona ndichirichira ndo mandamira. Huku chaizo zina pekugara. Zvinogara chete zvokuti zvopinda pazasi pezvo. Garden randange ndakarima inini ndiri munhu anofarira kurima. Ndange ndarima garden iroro ndakasiya mombe zikacha. Nanhasi ndikatuma vanhu. Yese mabasa ndange ndada kuchera mugodi because inini ndiri munhu anofarira kushanda. Yese mabasa ndakabva ndobva ndatomira ipapo. Ndamirira kuti iye Gibson auye andipe mari yangu because ndandina pekuenda. Situation yandakabva kumusha kwedu. Ndakaprepare kuti zvina nditsvake nzvimbo kuno kuti ndiwane kurarama kune peace. Ndashamisira ndakusheswa kuno kuti ndine mhosva. Asi isu tange tawirirana kuti achandidzora mari yangu ndiende inini ivo vosara vachigadzira Ndakabvunza. Sei Gibson ari anofanira kutusira mari iwo wakatengeserwa naVictor? Handina kuti Gibson andidusire mari. Ivo vakati tichagara pasi semhuri. So kuti ivo pavakagara pasi vakazotaurirana naVictor kuti Victor akaramba zvakaita sei havana kuzomutora. Gibson kusungadzwa. Makati chiine mari yekudzosera mari ngoma. Ndakabvunza Victor. Saka Victor izvo wakatengesa kana wakanga waudzana. Ndakakuita zvangu ndega. Saka wakatengesa mari saka ndakatengesa 1000. Tukatazokubvunza futi mangwana saka ndakatengesa 2000. Azvitoite nezvo mari wakapiwa iwe inini handikwanisi kuti ndiidzorere kuti handisini ndakabata mari iyo necho ndakati pamari iyoyo. Saka inini ndidzorere mari iyo inini handikwanisi. Iweyo nemunhu wako muona kuti mabva pasitendi pangu. Tine zvinhu zvedu zvatinonga tichida kuita pasitendi. Nokuti mukaona munhu akupindawo mune uchadhi mako achipaza kutotanga kutovhura uchadhi yatakasiya. Achitora zvidziro zvacho zvirimo kuti asigadzira mukovhura. Penda yako yakunhamo yemusiku yasekuru wangu pamironga. Ndakaona vachikukarira zvidhina. Saka takazoita inini shungu yekuti nditoendesa hangu nyaya yekwani kwamamba. Asina ndauta kuti 3 months ndikagadzira kwana mukisa zvinhu zvemunotsvagwa kuita sei kuenda. Asi ndakaona kuchinya kuganya zvidhina. Ayadhipa nekuchera kwangu wakuchera. Kwakanga wachitesa garden kwacho ikoko kwakuine program yangu ndada kuita zvinhu zvangu. Kune demo nemugodhi utoripo. Uri mukati meyadhi chamu hakusiri kumunda mukati meyadhi zvakaita muno munhu otondo waka. Inini titori nomhuri. Okay, Victor. Hazvitai mangotora time. Iwe ndo wakatora mari ndo wakatengesera. Handini. Ndio. Wakapiwa mari 2000. Ndizvo. Chokwadi. 2000. Then uyu watingumudzosera mari yake. Sitora nokuti takaita isusu wakamboya mukoma. Wakapiwa notice wanzi 3 months here. Hanzi kupera kwaOctober. Ndipo wachapiwa mari. Right. Because we have to makamutaura at the end of October. And then the issue yapo ndekuti uyu apinda consent. Because takawira not end of October stop any construction. Asi izvi zvazibaruka muzvidhina. Ndizvo vaipa papo takataura papo yapapo. Hapana zvakazomboita papo. Ini ndinogara Saka inini zvakuri inini babo mirai ochi operations. Then uyu mukomana ane 2 options. Isaida kudzosera ichi mari yenyu kana kupa pamwe kana kutsvagirei pamwe alternative pasina chi pako panofanira pasina dispute. pako pano pakati ndibe kupinda kazokuona baba. saka ngepai uya Ini pandakatengesera ndipinda kuona baba. Ndakanzi apa ndo pakupo ndara South Africa. Iwo pakatengesa mari uzogari. Ndakaona kumboshera musoro. Inini ndikuti haifani kutorera time distance because this is your baby. Inyaya wakatenga pamwe usimakodza ukashiri mmoja kuvanhu handiti. Saka nyaya ingori kunde kuti the consensus yemhuri kuti pakuti dzosera mujei mari yake. Saka isu tiri kuti munhu ka handiti isaida unomutsvagira chi alternative kana kudzosera mari yake by 30 October. Abisera mari ndingi.
akayama yaende Mari nakashandisa kugadzira pamba. Paundi pamba pao. wagadzira chii Kugadzirisa ipapo rinovheta imba. Paundi pamba pao kwacho. Ndinakati rinovheta imba iyoyo ndikaita zvese. saka munobatsirana Saka vota no there's something that is understood and it seems pane patone rengo yeownership pamba pane rengo yeownership pamba because uyu ko kana achirenovheta imba yeuyu and asi uyu akasvika pamba he's not talking about my renovations yepamba he's talking about cabin. Why are you not talking about my renovations? Imba renovated. Imba Imba renovated. yakakwira pakupendwa pedu. Is why can was not paid and go up. As not paid and go up. Imba yakaitwa kakupenda penda. Imi makapenda penda imba iri. Makapenda penda imba iri. Ninde ibenga yagara yakapetwa mati makapenda penda imba but makasika kangona imba yakapendwa penda ndakasvika yakapendwa pedu asi makavhunza here kuti apenda imba ndiya iye ndiyakati ndindapenda mari yandatengesa izvo akati ndinda mari yandatengesa kuti ndiyapinda chi imba kubva mati chii ikati waizopenda yapa ngeyagwira nditi imba ngeyagwira haisiri yako imba yangu saka imimi makuti chii nemba yenyu yakapendwa although zvisiri pamutemo mari yacho yaitombosviki 2000 yakapenda imba imi ndosaka tati mari yakapenda imi kufunga kwenyu mari otherwise pamwe igaba renhangi rependa ma20 liters aya kupenda chete chimwe chakaitwa futi chii ndachikutori naye chimwe chakaitika futi chii isiyazi kupenda hapana zvimwe zvakaitika ipapo taura chimwe chautora chii imba iyi zvanga iri imba iyi ndakazotomira kupedzisa tangira kubva kurufu kusvika zvimwe zvese izvi imba yanga ine macracks yanga ine mahwindo nezvese zvakapwanyika zvese ndakaita izvezvo ndikagadzirisa imba mamapuranga amwe anga kupera kutora ndikazviitisa ino toilet chaiyo chaiyo papastorina ndikatocheresa gomba ndikatenga zvidhina nemari iyoyo ndikawakisa kubva pagomba apa kusvika pasilabo kusvika pasilabo pane umwe anoziva pamana kusvika pasilabo anozotopedzisa nenyaya tura munhu ari padhuze ndeuya ndisi ndii muri padhuze nepangoyo makambosvikapo mukanomirira pakaita ngotuda munhu anoziva zviri kuda kubvunza panana ngozi munhu azoti nzanzanzanza hatidiba zina munhu anoziva pamba munopaziva munopaziva ndi zvapapari nezvapari zvapapari papakaita sei pamba zvazviripo zvazvashata chii nechii kutoireti yanga iri kwei toireti yanga iripo here makreki akagadzirwa here no it's okay kana kuti we can do that we need to calculate tono kuti imimi muri kudzosa mari kuti awa makwanisa kuona mari yayo pachii no isusu we are not worried about that because hawana kuiunza kudari kuti tikunesa menye yawo nashi there is a family arrangement yekuti pamba ndibara iyo onodi and the fact yekuti uyu ari kuacknowledge kuti uyu auya pamba pake uyu ini zvaruziva ndezvechii uyu ari kuti ipapo pandakatengesa baba wangu akasondipa but awa muri iri kudisputa that no because patabvunza kuti ukatengesa manzvateerera kuma pandabvunza kuti ukatengesa zvokutengesa pako pakapiwa nababa wako iwo unogara kupi mukomana tichi ndiri kunogara kumusoro kumwe kwacho which means mukomana papagara pasiri pake but chakaitika ndechekuti pano pagarisa isenda munhu wepairi asikauyi panzvimbo uyu wakapedzisira kuiva mariniyo dai yanga isiri rufu
kupa milonga wakapesera kuya mushadini ndakatombowe wakapesera kuya rini apati mazuva akati wadini pane mazuva akati wadini because unoziva zvinoita vanhu takuziziva zvinoita vanhu zvinoita vanhu ka munhu aita 25 years asina kusvika pamba handiti aita 25 years asina kusvika pamba the moment panoratidza kuti pane zviri kuitika pane kashiri kanotofona kubva kuno kachitofona kwaruzi kumboka and because of that munhu anenge akuya every week we are not worried about that because our issue yanga iri ownership we have discovered kuti pamba ndipano asi chatada kuita awawo they were misled handiti asi wamisleedwa ndobva kutorerwa futi chimari yani yawo handiti saka isuti kuti nyaya ireruke kumunhu wese handiti imi sinzi pamba pari penyu handiti tichatuma vakomana munokasangana mangwana chai endai pavhu netsoka ndoda kuti moone madevelopments ese akaitwa ari kutaurwa neuyu tisanyeperwe nevanhu because hakuirwi baseball ndeapa pamira endai pamhiri moona toilet kutaurwa nemukomana uyu yakawakwa here makrek ari kutaurwa akagadzirwa here mapuranga ari kuzi manyowani aripo here then from there tokwasanonga taane figure now yekuti figure yemarepairs imari yakati mari iyoyo yodzoswa back kune mukomana uyu awo chavari kuda imari yavo 2000 end of October handizvo because right now hatingakwanisi kutaura kuti ubvisa mari yakati zvisira uyu mari yakati because hatinoziva kuti chimbori kaipozi already wari trip apo uya kutoramba kuti makeke akagadzirwa ari kutoramba futi hana munhu saka toda kuenda pachi inspection riloko ngatiende paground tione zviri paground then we can make a decision isingati yes pamusure changani yes ndada kuti ko orchard yangu yakadestroy ko kugara kwari kuita ipapo mari yacho inobhadharwa uyu panga ari kugara pamba penyu mamunombhadhara uyu panga achigara pamba penyu mamuchombhadhara here pamusure changani ndanisingamubhadhari reason nenhave kudai baba pari pano vaigara kuzambia nababa saka wakanga wakura baba wabva kuzambia wanga wasina kusvikira ini ndikati baba zamutai kusvikira chigare pamba apa namaini asi pamba ngepani ngepangu ndikatoaudzawo ndikati wese anenge akura anofanira kuziva kuti anoenda kwake kuwaka nochipana vayadhini saka you are telling me kuti baba wanga wasina stand anga asina stand anga wasina stand ndinda ndine stand saka iwe wakanga kuti wachengetawo ndakutowachengetawo pamba ipapo ndikuzoti vanga vachibvipe handizivi asi ndakasiwa ndiri mucheche ndichikambaii toda umwe ipapo kutaura itaona unoziva histori yacho so that ipatone imwe nyaya chatinoziva kuti wachienda kuzambia wegarepi babosha pakaenda ava kuzambia pakaenda baba wavakomana ava kuzambia aigarepi vakaenda baba wava kuzambia baba wakasosiya wanimitisa mai wavakara tati baba ava wakamitisa mai ava asati aenda kuzambia aigarepi haveno kwawaigara tasivatobwazi anganoreva ngudeno angari panguda sina waigara muyadimani pawaigara pacho izvozvi ndepani izvozvi ndepani pawaigara ipapo mauda kuzenga ndabvunza sikokwese ndati baba vavo ava wasati waenda kuzambia aigarepi mukataura aigara kuti aigara mustendi mani aigara mustendi menyuka mini mustendi yake iri mustendi menyu mirai chikumirai
uruseke baba ndimi mulele ndiye wana ndimi mulele ndiye wana imimi ndimi mulele ndiye wana Saka azokwazi aiwa awu makawapa ko awu wabi awu awela awu awa that is really how in group ya ibo de aiwa ndisa mtoro mukuna mtoro maundi kulisira mtaranda chi another day every maundi kulisira yaye kuti wana awa nepane uyu pane joint ownership ye muri iyi ne muri iyi baba iwanika baba iwanika baba iwanika saka maboi arugara boy gara saka sei muri yi ndio ze ozo entitled leba ndio anamkubira ndio anamkubira ndiri akidze pawo kwa mkubwa itawe gare pas baba yes Ngozi Elizabeth Mbirikira ni mkudu ini pamusha paigara baba wedu vaigara mumusha mumwe chete mbuya mkudu mwakuru vainge ingori family yese yakatenderedza tichigarawo ipapo isusu vona sekuru vachizogara vachizoendawo pasitendi yavo iyo iri kunzi ndiyo yaGibson iyi baba vane stendi yavo kwakanzi kwakapiwa wiri mukoma mwana wababa wedu isusu pawakagara kuZambia saka vane stendi iriko iri kuseri asi haisi kure nekubva pamba pastendi pawo panani izvozvo stendi iyoyo yakanzi panawo ndeyawiri asi hapana kuita sei ndida mambowaka hapana munhu izwai stendi haiite yawiri ba kana paine wana wakomana 4 inokozi ndeyawiri seiko iyo iri yemhuri yekuzambia panozi pamuzambia ndoda pastendi panozi pamuzambia asi yanga isiri stendi yamuzambia yanga iri stendi yamai wedu isusu yanga iri stendi yamai venyu imimi atira saka tivatati pastendi yamai venyu imimi muzambia akapiwa papi because muzambia mwana wamai venyu haasi mwana wamai venyu ere muzambia ndati muzambia asi mwana wamai venyu atutwara mukadziba tutwara murume baba wake uyu ndio baba wedu saka kuti baba wao imimi muvana wamaikuru muvana wamaikuru ko stendi yamainini iripi mainini wangu wasima stendi wanga vachigara kuZambia vachibva wanga vanemba yavo kuZambia nababa vachibva wabva kuZambia vachiuya kunoku vasvika kunoku vanga vasina pekusvikira ndobva vangonzichi baba hatingagoni kukudzinga kuti titi baba hapana pekugara iyo imba iyi iripo saka baba imimi tivosanogara makutondipa imwe picture but you are now giving me another picture because you can't tell me mimi wana imwe kuti munotaura kuti baba mai wenyu anepogara saka mai wenyu papa mukudu maakavakanga amai vangu wakapiwa akupiwi mai haapiwi stendi unopiwa mwana anogona kuramba izwa izvototi don't try to be very protective kuna mai wenyu andizvo because to me it doesn't make any sense baba wenyu kana ngaina wakadzi 2 handiti it means kuti baba pane pangarugara haiti wakadzi 2 asina parugara you can't tell me kuti baba nevakadzi 2 zvaina wakadzi 2 wochitazi mai parugara baba akazovakabva kuZambia what do you mean muruti isusu mai vedu vakafa mai akafa vanga vasingachatogari mushama mkudu stendi yavo ndiyo yababa yacho iyoyo ndiyo yandikutaura kuti ndiyo pakanzi panofanirwa kuva kani mukoma
Victor. Ko Victor. Inini handizivi bozi Tusakutoka normally pacho kaipa. Ko hamngati kuti pano 4 boys. Moti 1 ndiye anowakapo. Ko wamwe 3. Wendo Zambia. Ndomuchako. No, izweka. Wanditoka wakamukati meyadiyo. Izwa izvo nduza. Muda chokwadi. Muruza ndo. Taurai chokwadi. Andona Victor wakamukati meyadiyo. Don't make up stories. Taurai chokwadi. Kwese ni mata za kubvunza. Yamata za kupindura. Tati baba wana Victor achienda kuZambia. Aigarepi mata za kupindura. Ndikataura Izvo right now makutaura kuti pautatu kugara namai izvo zvipana Victor pacho paatengesa ndipo taigara tisi. Aiwa, andizvo zvandataura. Ndati pane musha mukuru. Ini chandisina pamusha mukuru apa pakati pasekuru apa izwai unotaura zvakasiyana nehanzvadzi yenyu kana hanzvadzi yenyu yacho yakazwira muZambia tsitsi vakabva kuZambia kuzangasina kuti garai mumba kana vakomana mazokura umwe naumwe ngaende kwake handizvo zvataura iwe saka muruti stendi yababa ingeri stendi yababa wawo saka sei muti stendi yasekuru waVictor ndiyo stendi yasekuru waBright saka sei muruti stendi yasekuru yaBright chipemera ivo Victor chimbotaura garai pastendi gara chimbotaura ivo tisu tinofunga inini ndakakugara muZimbabwe ndandi mwana muduku tichisvika ndakanzi takaudzwa tese tusvikira apa ndepani ndepababa wangu Gibson mukuru baba wangu inainzi Edward anditi ndope ndakakurira kubva anofunga ndine 9 years and I'm 34 ndopa ndakakurira pamwepo baba asati afa ndinetogara nababa ino ndinonyanya kugara nababa wedu tese tete namukoma anditi akandipawo akanditiwo kana ukazofungwa kuwaka wazita mari muzowaka wachi kuzasiwo nedhemo and ndofunga makore ese ndope ndaitorima ino nemhuri yangu ndakazova apa ndope ndaitorima kana ukabvunza mundaro ndotiziara ndope ndaitorima ipa ndazovakawo kaimba kangu nechekumusoro kwemuti anditi saka ini ndikuona pane nyaya yangu ndekuti kana ava vakabva kuZambia waine 3 years 4 years usually right now is 34 ari kugara pasame sponsini only for you to come and tell them kuti hapasi penyu when he has been there for 34 years nababa wake akafira ari ena baba wake ipapo then nhasi unomotanga kuti hapasi pababa wako what do you mean ko baba waimbogara pa paigara iye wavo nababa ipapo waigara pa uchiti ndepani. I'm sorry, Mama. Yes. Kuziva kwandinoita ini pamusha panogara mukomana uya muzi Gibson. Mushando ndi wasara mukuru ndipenjuru. Kozi aona handiti sekuru mukudu aizi Gibson mukudu ndiye akanga aine imba iyoyi. Musha iwoyo aizi Gibson chi mukudu. Aine mudzimai wake aizi Constance Milonga. Milonga uyo akanga asina chi mwana. Handiti saka baba Gibson akadini ashaya mwana handiti vakasvaga imba yokudanga mvura kuchinyautsonzi kuyoko kwakabva kwanzi ini ndozi Ozias inini Gibson mukudu baba mini wangu mini wababa wangu naika akabva atsvaga imba yake kuchinyautsonzi ndokwatakagara inini Ozias naConstance Milonga naMonica sikana muna anonzi Monica vatagara kudanga mvura zvanzi Gibson ari umwe mwana wake muzukuru wekwazengeni anonzi ani anonzi Edward mukudu Edward uya ndobva adini ndobva auya tobva tagara tisi kupi kudanga mvura ini ndatandogara pamini notanga asina mwana akati Ozias ndakumutorawo kuti aite uchi mwana wangu sezvo tisinawo mwana mukomana handiti tagara mukomana ito takabva atanga kudini kusenzi wamo mamutare tichigara kudanga mvura kwabva kwabuda nyaya dzekuenda kupi kuZambia Edward kuZambia mukoma wiri kuZambia mukoma Philip kuZambia kwabva waenda kuZambia wakomana wariko mukoma Edward angaino mukadzi wakanyinga kuno baba uyu
sorry kana maiwe uyu anditi kana maiwe anga ine uyu musikana naye nomukomana akashaya zvokwe aizichaka anditi mai ini koni mukadzi vamnini wangu akasina mwana weya ndokuti iwe Gibson noti wakatiwa zani nemurume wangu handinawo mwana ini ndiwe unozogara papi pamba panapa ndakusira musha unonga ndobva Edward azobva ake kuZambia mai uyo akazombogarawo Edward ungauya hangauyi Edward ungauya hauyi nguva Edward arora kupi kuZambia mai wauyu nawawo bhari ndobva waenda asi Gibson akaramba ari kupambanani namai Mukoni mai Mukoni mirongo yayo akazofawo Gibson abvasara aripo Gibson ndozonotsvaga wabasa rake kupi kwarari achipota achimbouya kumusha zvokuti Gibson akaya pamirongo akambouya before kwa mirongo vaishomba yaende kuvhunza zvakanaka makwavo panoda kubvunza ndepekuti avo pawakabva kuZambia panaresheni yemapo muri ratidza kuti wakabva kuZambia unobva wambogara pakabva kumaedwa kuZambia akabva azi uyu baba fanogara yenyu apa nokuti hamuna That statement is wrong. Very wrong. Because muri kutaura panapa muri kutaura kuti papa rogarwa nani apa papa chigarwa naGibson and musha wasekuru and musha wasekuru saka then why do you say Edward mwana wasekuru ane entitlement pambepo baba nemwana ndiani mwana wakawasirwa uyu vaseta uyu akauya handiti akasvika akagara mumba mamani mababa wake imunumhanyaseko ko imba yekuchinya usinziri yakatengeswa nani but kamaiti muna wayame problem isi imi muri panapa nditi mwana wenyu angarwisana here imimi nestendi yababa wenyu ownership ndozvamubvunisa kako vanofanira kutoshenga nzvimbo yakasiona It's not nesolution because muona zvamunoita zvamunotaura munomu zvinoshepa futi marelations enyu newana kunzo kana wana wa mangwana wakubuda kunzo kwasingakurespecting musazoshamisike nazvo because ndimi mukutanga kuwarama because muta ungazivi kuti kuzvarwa kuZambia idambudziko zvakaita kuti wana hawasiri ukamukudu nekuti wakazvarwa kuZambia kuti akasara aripo ndiye mwana chaiko wakatosvika kuvhitani bato simbani bato izvaizvo bambo zvamutaura munotaura zvinoita bambo bambo zvandikutaura kana wamwe mwana wese waruzi ngawatsvake kugara handiti kana mwana wese ngatsvake kugara munozwa izvi zvese zvamunotaura iyese izvi zvese izvi zvamunotaura iyese because mukomana mazuva pataura kuti pakafa sekuru angani makweni makani Gibson makweni pakafa sekuru wakati makore mangani asi baba wako anga aripo here akatanga kufa ndiani sekuru nababa sekuru ndiye akatanga which means wamakasara naye ndiani wakasara naye ndiani aiwa izvazvo ndati wamakasara naye ndibaba handiti saka iwe kwedza unitaura kuti wanga uritaurira baba wako iwewe zvekuita pamba baba wake anza isimbo kwese ndati uruti here iwewe wanga uritaurira baba wako iwewe zvekuita pamba baba wake because that property is you are not a beneficiary to that. You are not a beneficiary to that state. Is why bread guys that's
Bona vanozingona zvokurumamisha meso. Aiwa, ndosandokutaura ndozvamuita. Kuzi kana muri ukutaura baba wako iwewe ndiye beneficiary weestate yababa wake. Mira zikisema baba wenyu anditi ndiye beneficiary weestate yababa wake. Direct beneficiary weestate yababa wake. Then iwewe you come and stand here. Kuti baba wangu ndakamuti chimbogara Haunapogara. muimba yababa wake. Nekuti une zita rababa rasekuru. Uchitaura baba wako iwewe direct baba wake kumutaura iwewe mjazi chapokupa kugara. Guys, let's be practical. Let's be African. Let's be African. Let's be African. Mani nakusu kutaura. Wana watu washe akasema nasekuru wangu. Kuti uyakati kwa bali kugaraka. Usimba yakati kugaraka. Uyani bali kugaraka nditi. Asipazo tipazo tengeserwa awashi ndigirigini split njimbo yake huyu. Asisaka awani ngawadi selemalieni zvatopera awo gazogara zvakadini zvakanaka mushambeni nokuti zvamukoma wangu namasikuru wangu tingori nazvo pana akatora asi apa pakuzopinda iyi ndeyekuti tizvisira awanishi munokazigare shumba patudza kutaura kuti patikuedza kutaura isu tinobamboshuma sarabai makamira titaurana isu toda kuita zvinhu zvinovaka ukama noti zvinoputsa chii munozwa ndopatikuda isu kuti isu ngatite solution inobatanidza chii family noti inopwanya chii inopwanya family saka isu tiri kuti zvakaitwa zviri wrong zvekutengesa chii state but patisiri kuwirirana ndepekuti ava vanawa hawana chekuita nepamushana kana mutu anacho ndopatikuta kuti tichese because uyu mwana ataura kubva ndakabva kuzambia ndine 3 years iyozvo I'm 34 years ndichigara papi ipapo mozomutaura after 31 years kuti panapa pasi papo wako guys let's be fair pamusoro ipapo iwe udzira zvikuita pamusoro ngazvite clear we want to know kuti kana mimi muri kuti was statement yemataura yekuti Victor akapenda imba yangu nejuzi ye1 kaba it means kuti you are giving yourself total ownership yemusha you are giving yourself total ownership yemusha yekuti Victor haakwanisi kutopenda imba because esi yake ndiyako ndozvauza kutaurira saka ndozvokubvunza nababawo kuti iwewe uri kuti Victor ngaabvere pamba Victor ane pake paakatovaka handikuti Victor abve pamba apa Victor anditone munin'ina wangu atone pake paakadini paakawaka uko akazototengesera awo ndiko tapesana ipapa urazi pamusoro yechangamiri imba yadhiyo yakanga yatengesa ndikatenga chini nasekuru wakanga watengesa yadhiyo ndikabhadhara mari yacho ndini ndakabhadhara ishe mira zokura statement yako musa wakanga wambotengeswa nani nasekuru Gibson akatengesa kunani akatengesa kunai Nziruwishi iwe voita sei inini ndibva ndazviramba ndikati sekuru hazviiti izvo mai wangu wachirwara ndadzorera mari handiti so iwe pakadzorera mari ndo pane dambudziko wazotaura chakakupa izwa bambo wakutaura chokwadi mai nevazotaura kare tatopedza kudara murima totopedzera kuwa bambo nyaya iri pekuti sekuru wakanga watengesa musha wavo ngatibva tadzoka kumashure let's rewind tikataura zvese zvamamutaura zviya izvi zvekuti sekuru akasiya kutaurira kunyepa manyepo esai saka ngatimbokliye zvese zvazvanyorwa zvese kuti manyepwa amamutaura ese manyepo mautanga kutaura chokwadi chokwadi ndechekuti nyaya yakatangira pekuti sekuru zvakanga atengesa musha wake it simply means chii sekuru akaupa munhu zvaro ngo sekuru akanga atengesa musha wake imimi Ruishi akatengesa kuna sekuru mabati hazviiti ndo vakadzosera mari yaRuishi saka pakudzosera mari yaRuishi ndo pakazvipa ownership yekuti ndini ndabhadhara papangu
nekuti ndingazosera mari yake yaruwishi. But now the question yochiuya kuti pawakadzosera mari yaruwishi, was it a family decision kana kuti a personal decision? Because if it was a family decision, then it means that everyone was supposed to contribute towards that. But if it was a personal decision, and it then meant kuti mushawa wani wako zvakafana kuti urutaura kuti wakatenga iwewe kubva kuna Ruwishi, musha wanga usiriwe kwani family munozviziva here kuti neparuishi Ruwishi akatovatenga, saka vakazogara pasi zvikanzi hazviitiba vachinasa bhuku kanzi hazviitiba kuti musha utengeswe ngadzorwe mari yake, vadzorerwa mari yake. Saka izwaizvo ndopatikubvunza samukuru kuti pakadzorerwa mari kuti musha uite we-individual here kana kuti uite wemhuri. Chakaitika ndechekuti pakubhadhara kwakaitwa mari yacho vakomana uyu Dickson neuyu Eliza nachaka anga asati nachaka asati afa chaka ndiyo ngari mkuru oyakive Eliza kuti ya Gibson chaka asati afa pakatengeswa ana kuna Ruwishi ndo pakabva padi wabva wati aiwa hazvichaiti mushando wechi ndewedu vawakontribhuta mari yavo avo vanavo vawatenga musha uya kudzorera mari yemunhu iya Ruwishi vadi vabva vadzokera mudhara anga asikachabhoye kunokanga ugara kudanga mvura hana kugara angatoziva kuti baba havasi ndakatengesa saka musha bvongosara uri vani. Saka nyaya irinyanya kudetsera pa ndeyekuti uyu changamira uyu ari kuona musha wacho wese wapera kuiswa masitendi amwe awanda muyadhi macho futi pamusoro pekuti uyu akati agara henyu. Saka uyu Victor ane pake paakatokuwa pakawaka, uyu Simba ane pake pakawaka, saka uyu akutoto saka babu akumanaka zvamunoziva taurai zvamusingazivi musataura munozvaoni naiwe akapa Victor parugarindia panzvimbo yako pasitendi yako anipati stendi yako saka ndikubvunza kuti akapa Victor pamuri kuti imimi Victor ane pake paakapiwa akapa Victor ndiani because mhuri dzestendi ndiwe yawakatenga kuna Ruwishi. Ndiwe here wakapa Victor because kune zvese zvamurutaura murutaura kuti ona wemusha uyu akaita repossess musha kubva kuna Ruwishi ndiwe. Asi iwe kuti ndiwo urutaura kuti Victor ane pake paakapiwa, meaning kuti hausiwe wakamupa umwe munhu akamupa. Ndiwe tikubvunza kuti akapa Victor paakagara izvozvo ndiani without your authority the owner. ndakatongoona waka Victor wacho na zvamona hapo pane zvakataura mwana mukuru garai pasi nyaya yanaRuwishi inini naRuwishi naSerina naBenji titori nehondo dzomukona upenyu hwakadaizvo yokwamukuru vari kukanira kastendi kevu koshopu iri apa pamanika bridge ko iri kujeni kokudanga mvura ko old kitchen ko serving station iri apa pekuti tichichibva mudanga mvura tichipinda kudai pamakuwa pake ndezvayo. Inini ndiri mwana wakamukuru, zita randakapiwa kuti ndiri mwana wamukuru ndauye mai mukuru anga asina mwana ngerekuti sipiwe. Saka baba angu asisina mari yekudzidzisa, ndakadzidziswa kusenda Gasins kusvika 1974 neyo kwa mukuru. Handizvo here mukoma, handizvo here mukoma dhondororo, handizvo here vane property yakakwana vanhu vekwa mukuru wakunetsana nemwana wemumba mao odhokishe ndirudyiwa nani. Inini ndinotozwi ndinofanirwa kuti ndakateerwa nekumufudzi wakanaka kwange ngendizvo kudanga mvura wachitoti chidosi piwe ngauye kuno watore property. Ini ndakasha patonika Austin kamotikari kakadai kaweke white mumba iyoyo haisi kugarwa Changamire
ndiri kutaura nenyaya kwamukuru kuti zvakamira sei. Inini naRuizi takati atine masiya edu, tatine masiya naRuizi, mukoma vanozviziva, mukoma Dhondororo unozviziva kuti Chido naRuizi naSerina naBenji taifanirwa kuva tine sheya mari. Andikamuona ndosaka ndandoda mukuitese garai pasi. Why not garai pasi? Gadzisai chinhu murumba chimire zvakadii kuti mafaitsi haadi haperi bani, mafaitsi haadi haperi bani kana saka manaitika zviri pro andingamotora zvanduzo because uyu rutauro ndakatenga ndipamwe asi uona muchitendi make makatenga mane munhu anditi tobvunza kuti akaisa munhu ndiani kuti handimuzivi wakamusiyirei arimo hapana. It doesn't add up. It doesn't add up. Mtauri wake wakakombenzete handazi nachaka asi wakuti nachaka ndiani kutotsera Luizi kuti azoti Luizi adzosirwe mari uyu nachaka uyu wakabatanidza mari kutodzosera ndikutika kwese nete kuti tatokubvunza tati saka imi kana muchiziva zvana izvi kudzosera mari sei musiri kuziva kuti akazopa Victor paari kugara pamunoti Victor ndipake paakapiwa ndiani akapa Victor hatina problem naVictor nokwamukongress, tine problem nevanhu vakatengeserwa vaona mari dzavo. There is a problem samkuru chamusinotoonaka uyu utori nani because mukamudzosera mari yake uyu aribva aenda asi hamuna kusorovha nyaya yaVictor naBrett. Aivazve haitosorovhei because matoona mwana wachema uyu wacheme uyu wachema because mamuramba pamberi pedare ndozvandikutaura kuti itai ndakutauremo guys, itai zvinhu zvekuti kana mabuda muno munomhoresana kuvi mukaita munhu muno zvamunotaura munomu handiti zvichaita kuti panze apo musamhoresana, which is not necessary. Ndosaka tati iyi yava yatopera kudaro October, 30 October Victor by 30 October avo munofanira kumadzosera chii mari yavo or alternative chii pekuti waende mudii kogara, ndio solution itatopa kupi. Asi patanga takuzotanga kunetsa yanga yanyaya yani ya Victor nani na mukoma wake ndiani Gibson anditi kuti uyu ruti mari yandakatengesa uko ndiyo ndakapinda nayo imba ndikagadzira makreki ndikadai ndikagadzira trade ndikadai uyu mukoma Gibson ruti zvakadaro hapadi andi saka nyaya yapo yekuti uyu ati handidzoseri mari ba yandakaisa ndega ini ndakashandisa mari yacho kugadzirisa chii musha yamukoma Gibson. Mukoma Gibson ngawaisawo chii yawo mari yatakaisa pamba pavo iuyo apa ini ndowedzera todzosera muchii mari yako ndopasa ndazoti chii tichatumawo mukomana musechingani mangwana wauye waone kuti zveshuwa zvokutaura nemukuvara kuti ndakaita chakachakati zviripo here zvakaitwa here kana zvakaitwa zvokostiwa kuoneka kuti ichii imari then totaura bambo Gibson zvinhu zvakaitwawo neumwe mukamupawo mari yakati mudii mari idzokere kumuichii why takazwa mambo asi tida kuti uyu aregoziva kuti takakwambuti tinobuda zvokuti mukomana mwana wedu hatinofa takamurasa asi murakidzei nekumupawo munda kuti munomuda tinomupa tatopedza zvidii nyaya yatodii yatopera asi ndoti pamukuaura samukuru endai mugare pasi semhuri clarify this issue yesterday gadzirisai chii because mangwana zvichaitika muziva kuti chii handikauya kutaura kuti munhu Victor pari kuwaka handiti ndakamwa handiti asi atoti ndini muridzi wechii mukuona zvotozotoretete kuti nyaya inofanira kuti
inofanira kugadziswa because mangwana nyaya ichadii ichauya futi nyaya iyoyo ya Gibson nani na Victor kuti Victor ibva papi pano gadzirisa ichi andimamva Gibson achiti akanyarara aona kuti munina avo akati pamusoro ndobva angonyarara akati handingaite sei handingamubvisi zvakafanana nekuna mai hatingabvisi mai mumba nokuti ndamai wedu saka Victor akawaka pamusoro Simba akawaka pamwe tete izvai pane point yangu point yangu iri kekuti 1 mubvunzo yekutanga chiri kupa Victor chiwiri chekuwaka muyadhisiri yake chii question number 1 chiri kuti Victor awaka mustendi siri yake muridzi westendi wonyarara chii question number 2 ndopandati uya question number 3 which is very critical stand inotaurwa nezvayo ndeya mibvunzo iyoyo mungaipindira munhu 3 patosolva problem Luiz anga akatenga pese angoatengeserwa pese right saka tichenda handitogari pasi tigadzise nyaya iyo asi 30 October sekuwira pakwataita asi kana mafunga otherwise you can still come back titozwa mune mawirana kuti chipa munogara pasi andei Teach Catch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teach Catch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teach Catch MTV tinodzifamira Dojibondora, tete.